Zvakaoma mufunge muri yeZimbabwe iko zvinezvi. Yes, ndiyo channel yenyu, ndicho chivhitivhiti chepakuliendi chatinokupai nyaya dzese dzinenge dzichiitika iko zvinezvi. Tiri kutambira shoko veduwe pari kutaurwawo nyaya iri kuti vhundutsa, iri kuti katyamadza. Handiziviwo kuti imimi wacho muchaitorawo sei, ende ichokwadi chakazara here, but ndo complain iri kubva nekurwizi uko pari kunzi South African soldiers are now invading Zimbabwe. This is war. South African army is invading our country. They are sending boats and drones into Zimbabwean waters on the Limpopo River, attacking our people who are just trying to fish and feed their families. Let's be clear. The Limpopo River belongs to Zimbabwe. When South African soldiers patrol our river without permission, that is an invasion, that is an act of war. In this piece of video, you can see peaceful Zimbabweans fishing, praying, and performing our traditional ceremonies at the river. Then South African soldiers came with guns, arrest them, search them like criminals, and treat them like animals. These people were not crossing any border. They were on Zimbabwean soil doing what we have done for thousands of years. Why is South Africa doing this? This is bullying. This is disrespect. They think because Zimbabwe is struggling, they can send their army into our land and do whatever they want. They are violating our sacred places where our ancestors rest. Our people are not illegal immigrants. We are at home. South Africa has no right to patrol our river, arrest our fishermen, or stop our spiritual practices. This must stop now. If South African soldiers continue this invasion, Zimbabwe must respond with force. Our ancestors are angry. Our people are angry. How long must we watch foreign soldiers abuse us in our own country? South Africa, get your army out of Zimbabwe before this becomes a real war. Ndo nyaya yatiri kutambira kutaura kurwizi. Vanhu vari kutaura kuti zvoni masoja aya vari kutobata vanhu vari kuzviraurirawo zvavo murwizi riya. Ende pataura kunzi masoja aya vari kubhizi kuda kuuya vachinomhanyisana nevanhu vari kutozvinamatirawo futi vachikuzimside. I don't know kuti kana zvichinge zvasvika kudai, so ini handichanyanyoziva hangu kuti kana unganzi muganhu wacho unongonyatsouri papi, because ndoziva futi kuti at the end of the day kuna vamwe vanhu kuti vanogona kungotsvagiridza kuti nyaya kungobikira kungoti hey, vanhu ava vari kuuya kunyika, vari kuuya kuside kwedu vachizviitire chichi, unoziva kuti. But it's always important for them to know kuti not everyone anenge ari parwizi anenge ane any business or anything to do pane kucrossa kuti aende kuside uku. Never. Azviiti. It's not everyone ari parwizi ari kuti vanhu vatoraura zvechokwadi for sure. I think inofana kuti iongorwe. But the reason why tichinge tanzwa some of the complaints like this, tichida kuti titange kuongorora tese, so that kana nyatso ine nyaya yako inofana kunge ichisvika pogadziriswa ipapo, because kana vanhu makatoona vanonamatira mudzasi merwizi azviri kuti vari kuda kucrossa kupinda munyika, ngavafana kumirira vanhu kana vacrossa rwizi vaenda kuSA side. I think that way it makes sense. Zvemurwizi mumvura futi, it's itori another topic yekuti kana vanhu vachiraura mvura vachichengeta mhuri dzavo. I don't think kuti vari kuraura fishi dzeSouth Africa beni kana zviri kana fishi dzikuraurwepo dzine chekuita nekukanganisa economy yenyika yevanhu. This is something chekuti ndangoti since nyaya yatotaurwa mataurirwo iwaya handina pendingaramba ndakanyararaka inini vamuna vekwedu vari kuchema. Is something chekuti tinofana kuti tichitaurirana beni kana pane anything chinogona kuti chiitwe kana kukonzitwa kana any serious investigation inofana kunge ichiitika kumvura ikokoko inofana kutanga kutoitwa izvi so. And the other thing chinondinetsawo futi chendoda kunzwisisa kuti kana ivo vavo kuSA side obviously vachichengetesa SA side nemasoja, Zimside ari kuwo masoja. Saka mukutaura kuti maSA ningirikine vari kuinvada vobva watokangana masoja ekuzima anenge akarara. Ndo pano patinoda kuti paongororo kuti zvinhu izvo zviri kumbomanisa kufamba sei, because mabhodha ese anochengetwa nemauto. Izvozvo zvagara zvinongoitika, hazvimbofi zvakachinja, because vanenge vachiitira kuti nyika munogona kungopindirwa nebackdoor neimwe nyika mukasanzvinzwisisa kuti zviri kunyanya kufamba sei. Hapana kutombotrustana chero vachitoziva kuti iwo muri kuside uku muri kuside uku, but pakuzosvika kunofamba kunonzi vasunge vanhu vari murwizi vari kuraura, nyaya yacho haisi kunyatsotambirika mushe. Ndangoti ndingopfura nepanapa ndichingokuzivisai amene kuti muri kuionawo sei. Kune vanomhanyira ma-investigations, do something, do your math mono kuti zvinofamba sei, chii chiri kuitika kurwizi ikoko, so that munhu anenge achema zvichemo zvakadai so zvisvike pagadzirisike. Thank you kune vachafambisa shoko. Thank you kune vachalaika kuti video risvike kwatinofanira kunge richisvika.